chikafu baba wembwa. Chikafu vamusiye vandokurova musiye laina mhani musiye pasa musiye gara pasa gara udye chikafu gara ivenenenenirisoriri poison nyarara. Saka ndine vhidhiyo randakuwinzirai ravanga vachitaura nandinoda kuti muteerere zvavanga vachitaura monzwa zvavari kutaura and then imimi mozotiudzawo mafungiro enyu mozojajawo kuti munoonawo sei pane zvavanga vachitaura. makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dziri kuitika munyika dzakasiyana-siyana. Ndine nyaya ndakakubatirai yamai vakabuda nezuro vachirova mwana vachiratidza kuti vaimumanikidza kuti adye chikafu. Amai ava vachizvishuta vhidhiyo ameno kuti chakazovapawo kuti vaposte vhidhiyo iroro pasocial media changa chiri chii ende vaida kuti zviite sei. Saka vhidhiyo iri razoenda viral ndokubva ratanga kutenderera. Kune vamwe vanovaziva vaivafonera vachivatuka, kune vamwe vaivati vada kuvasungisa, zvazovapusha kuti ivo vadzoke pasocial media vachikumbira ruregerero vachiti ndinokumbirawo kana pane vanogona kundibatsirawo nemaadvice necounseling dai vaimbondibatsira nekuti ndine zvakawanda zvinondinetsa zvandinoshayiwa kuti ndingatiurire kunani. Nepuresha yandinayo kutukwa kwandaita nevanhu ndokwaita kuti ndizokwanisa kuuya pano ndichitaura zvinondinetsa zvekuti izvezvi ndiri kunzwa kurerukirwa nekusununguka. Asi kurova kwandakaita mwana haisi nyaya kuti ndozvandinogara ndichiita kana kuti ndozvandaida, inyaya yestress yakandipusha. Zvinoratidza kuti amai ava vakatizwa nemurume vakasiyirwa vana kusanganisira neiyei achiri mudiki uyu ari kunzi ane gore ne10 months. Zvakaoma. Saka ndine vhidhiyo randakuwinzirai ravanga vachitaura nandinoda kuti muteerere zvavanga vachitaura monzwa zvavari kutaura and then imimi mozotiudzawo mafungiro enyu mozojajawo kuti munoonawo sei pane zvavanga vachitaura. Thank you so much kune vanoramba vachitisapota. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Musara zvakanaka. Bye bye. Muri yose Zimbabwe kumatimana kwese kwamuri. Ndauya panapa nenhau yandakaita ndakarova mwana mukuburikidza nekusakwanisa kuzvibata. Yakanga isiri nhau yekuti ndakanga ndakazvipira kuti zvinhu izvi zviitike. Zvinhu zvakaitika ndanaziva kuti vhidhiyo iri richatrenda. Asi mhuri yeZimbabwe ndauya pamberi penyu kuti ndikumbire ruregerero. Ndina mai vemwana wandakabata. Hazviri kuti mararamiro andinoita nemwana uyu ndinogara ndichimurova. Kutaura mashoko kwandakaita nditi ndichavaisira poison haisi nhau yekuti ndakazvimisira kuti ndivaisire poison. Pandakabva parefu ndichirarama ndichivashandira vana. Saka hapana panenge achavagive apa nhasi. Zvinhu zvokuti takatadza kunzwisisana mukutaura kana kuti ndingati mukugara kwandinotoita. Mhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo counseling kana pane vanokwanisa counseling nekuti kazhinji ndinogara ndiri ndega kana pamba pandinogara handina shamwari yangu vapostora kuti ndinoti mamukasei kumaWhatsApp kwavo zvopera. Asi kuti ndine munhu wandinokwanisa kugara pasi naye ndokurukura zviri kundiremera mahana dzangu kazhinji handina. Pandakatokwanisa kubuditsa zviri pamoyo kusvika pazuva ranhasi vhidhiyo richitorwa so. Inhau yakatoita zvakaita vhidhiyo kutrenda kwarakaita ndonhau yazoita kuti ndibuditse zvese zviri pamoyo. And kubuditsa kwandakaita zviri pamoyo mhuri yeZimbabwe tinokumbira ruregerero kune vakuru vemutemo, tinokumbira ruregerero kuna president, tinokumbira ruregerero kune vatevedzeri vese vemutemo. Nhau yandauya nayo ndeyekuti mwana uyu hasi mwana, handisi step mother vemwana, handisi mainini vake, ndindakamubereka ane 1 year 10 months. Pakakanganisika ndosaka ndauya kuzvipira kuti muone fesi yangu ndichikumbira ruregerero pamberi penyu pazuva ranhasi. Kutaura kwandiri kuita kunoku sekukandisela kwavamboita nasisi, ndakunzwa hana yangu yatombotirerukei.
Saka ndinokumbira vanokwanisa kugara vachindipawo counseling, vogara vachindikansela. Ende kurova kwandakaita mwana zvire kuti zuva nezuva vana vandinovarova patori vakuru vaviri varipo zvokuti danga varipo ndingadai ndatorwa vhidhiyo navo vachitaura magariro atakaita kusvika pari zvino zvinhu zvazotrenda kufacebook kudai. Mhuri yeZimbabwe vari kutuka, vari kutsamwa nezvavari kuona zvandakaita chokwadi. Mwana hasi wangu, mwana wemhuri yese yeZimbabwe. Ndosaka muchitsamwa nevari kuti ngavasungwe. Ichokwadi, handisi kuramba, ndiri kuzvininipisa pamberi penyu kuti chokwadi ndinokumbira ruregerero. Mukazviona futi zvadzokororwa, musasorotsvaka zvakawanda, munondibata mondivharira vakuru vemutemo. Ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe.